ndakabhadhara mari yekuita makosi angu nhandisina kuzvataura musi watakaita ndakakanganwa ndanga ndane dzungu saka pane vadiva vateereri kuna Shaya Studios inokuigirai nyaya dziri pachena, nyaya dzechokwadi dzisina tsvete, dzisina kuwedzerwa, idzo dzanosangana nadzo pakurarama kwedu kwemazuva ese. Zvikuru sei kana uri mutsva paplatform ino, baya zvako kabhero ako kuti usubscribe urege kuzojambwa nedzimwe nyaya itsva dzinenge dzatisvikira nedzinenge dzauya pakati pedu. Mahuya kotorechi kwete kuya asi apa munofanira kunga kuya kudzisira muswatengo kubva ipapo wedha iye auya kana kuti haana kuuya imimi munobva maenda chamune makuita mune makutora nhamba dzake moko iye wacho auya atoenda marake imimi wacho munogona futi kuti mubata kuti pasuro yangu anogona kuti mamwe mari yauya obatikana nebasa ukangana bali mukazofona umenjiri ndinofona nyaya yangu ya mari yangu yakwe nemako yakutora mari izvo alright pane makakazopesa alright onini ndakabhadhara mari yekuita makosi angu nhandisina kuzvataura musi watakaita ndakakanganwa ndanga ndane dzungu saka pane kuzvekudotutaura kuti kana wawatosemukapo mari yake munoti zvoro $8 plus $40 yemuzo yendari iyo zvokwapera pane yedaikazo jangu inini yandakaonesa yandakaripota $40 komana yochindonyora here yoti iwange state imakomana unoziva kuti nyaya yemhosa iyo nyaya kudini augarisani nazo wekuti akashaisha saka mauya nemari yavyo saka zvimapinzirana nenyaya dzezvendare basa rema saka soatimeinemakuya neyakanaka yeunonga haisekuonaba aona kuti munongama munoya nezvemunongamata hatidanojaira kuuya panapa kuti hatina chirova munouya kana inyari huku kana chinyari chini zvinenge zvakuya makakazora chero everybody day unonga aripo unonga achiri kutoziva kuti everybody day patoya something
kwende kuti iyi haisi mari yekukumbirana imhosva yamakabhara idarika imari idare iyi ngeyekutotsvaga nekutokuperesa kana kutopinyoresa zvinaa zviri bokodza kuti kudare mapedza motanga kugara upenyu bhodzi mukagara mine nyaya kudarika hamugari upenyu hunenge hwakasununguka pedzai nyaya nezvikure kudare mogara ino upenyu mamaojaira kuti mugara saka imumbe munouya hamuri muri munhu bani eitedzora ziye munoona pauya twendi uri pamambo yanembudzi pamwe mane whatever iye wati isusu muno hatiti munhu unoti azi ndinoda case chete otherwise anything case or kind tinotambira kuti chirwere chidi kwete kuti pemwaonera kuti muchaenda korelaxaka muchiti handizi kuona munototsvaga tiendai kuita izvi Okay.